Iba Kennedy Machingi Budon. Ampa. Teacher. That in one robo so. So. Kennedy Machingi. Yamira Mdara Mambungezi. Yamira Mdara Mambungezi. Ishe Bazile Msauri Chwani Badari. Ishe Bazile Msauri Chwani Badari. Chingerubo. Iba Innocent Maburi. Innocent Nokwara. Unonzani oshamari wewe. Unonzani wewe. Ndiwe msungwa ere mdara. Indonsami vari kwa iba indandani. Indonsami. Ndiwe msungwa ere mnyaye. Tetambira bhebhiru usati utakuda uri. Manyora mazita dina chirudzi. Ayo mazita ukarira iti mashinda ari visa zani kone ngoma tichera. Same chimtanga. Da usanitariswa kadaro chamari. Andina kuita sezvaunofunga wazvinzwa. Same chimtanga ari ku. Ndinokubvisa simba. Tambira bhuku uko. Ndikuwana uri nyaya yechihure mumaso mangu uchida kuita kuda kundivhundutsira. Urandivhundutsira here. Urandivhundutsira here. Indinonzi Same Chimtanga. Zita ramuri kutaura harisi rangu indinonzi zvakati. Kwete zvitonge zvinochinja chungu. Ukapedzwa zita risiri rangu. Iwe munozviita kumaraidi kwamunogara. Ishe ndibatsire ntauri chokwadi. Amai ndinonzi Rosemary. Monigani. Monigani. Maduro. Baby wa bebu. Indonzi Monica Madodha. Nauya Mdara Mambungezi. Ishe ndibatsire ntauri chokwadi. Right, Zuraibu. Ningirikini Kenneth. Ndiye rise moroto naye. Ndiye. Taura tinzwi yako. Mabasa rizvi. Yayo nawo yangu yakamira kadai. Igorira pera takanotsvaga pekugara. Manyai. Ndatsvaga pekugara. Ndakapawana pamba pasengosundani. Ndagarapo. Tichiwirirana saizvozvo. Saka nawo yakazoitika. Mukugara kwatakaita ndaiva nemukadzi wangu tine mudzimai wangu tichigara pamba pake saka zvazvodaro takazoonesana nemudzimai kuti mudzimai wangu unofanira kumbopota uchienda kumusha nevana vedu nekuti iye mudzimai wangu ane wake mwana ini ndine vangu vana. Saka pavana vangu 2 vandakaita navo nemudzimai wangu kutanga ndakanotorawo musikana iye akatorawo musikana akati chiendai kumusha. Saka pandakatora mwana uyu mudzimai wangu akanga atomboenda kumusha. Aenda kumusha ndichibva ndamusheedza kuti chiuya utore mwana womwe mudzimai wangu wandandakaita naye wokutanga. Chiuya utore mwana uende naye kunogara naye kumusha. Saka paakauya kudaro ndopari kutaura kuti akanyengwa naSem. Anyengwa naSem pamba patiri kugara muridzi wepamba pataigara ipapo. Anyengwa kudaro vakatovata vese akaenda kumusha. Pakuzodzoka kuti ndizoziva nyaya iyi kuti ndo zvakaitika. Vadzoka ndamuti udzokai kuholiday iwe yaDecember. Vakadzoka zveshuru nevana. Adzoka nevana takagara semagarira tachingoita. Pakazoita zuva rekoti yamukoma mudzimai wangu. Vadaro zuva iroro mudzimai wangu akamuka akaenda kumunda makuseni. Anga sitorina mari yekuti aende kuna mukoma wake vaiva nekoti musi uyu. Ini ndatobva ndatoenda kubasa. Ndaenda kubasa. Ndatokubasa uyakafona. Akati muripi? Ndikati ndiri kubasa. Zvikanzi alright. Ndoda kuenda kupi? Ndoda kuuya ikoko ndaenda kukadoma. Andataura zvakawanda mari yakabva yapera. Imba ndatobva pabasa kwafamba ndichienda kumba. Ndibva ndasangana newe muzi. Ndikati mari waiwana kupi? Akati mari ndaiwana ndaipiwa nevana vasisi vangu. Ndakutoenda kukadoma poti. Ndikati nguva dzineri? Ndikati alright. Saka anga ine maline 2 rebhat nerenet 1. Ndikati alright chini paline rechi rebhat. Andipa. Aenda kukadoma kuye.
Pakuzodzoka kwavo uyu wangu akanonoka. Asi mota vakakwira mota imwe chete. Vakwira mota imwe chete vari ikoko. Uyu akauya akarukwa. Asanga akarukwa one side. Arukwa one side. Haana kubvisa heti yake, handau zvicherechedza ndakatokumbukira kuti wanonoka kubva kupoti muchiitei. Rega nditsvage nyaya kuti wanonoka uchiitei. Akati ndanonoka sisi wangu ndo wanga vachidi. Ndo vanga vachiruka. Akati saka pakuuya wazoya nemota ipi? Ndauya nemota yaMarapu. Akati alright. Ko vana babi wavaona kupi? Zvikanzi vana babi takwira mota imwe chete. Akambotanga achiramba kuti mota yababi, akambotanga achitaura vamwe vaanoziva vanga vari mumota. Babi haana kuvataura. Akati alright. Zviri right. Asi ndichatsvaga nyaya yangu. Takavata. Musiwo. Makuseni acho ndibva ndazofonera sisi vacho akanga anavo. Akati kuna mai guru, makafamba sei kukoti? Zvikanzi chii nai bamunini? Ndikati munin'ina wangu akanonoka kudzoka kumba. Akasvika zuva rakutonyura. Koti yakapera nguwai. Zvikanzi no, munin'ina wangu isi ndakaparadzana naye time dziripo. Ine ndakatokwira ndaitoenda kure. Ndakasvika time dziripo. Ndikati alright. Zvikanzi akazopedza kurukwa here? Ndikati zvese izvo haanambotaura. Ndibva nditori nemurume wasisi wacho ndibva ndatovabvunza. Ndikati nemiwo ndima muri koti. Zvakafamba sei? Vakatoti maibhulu wakapiwa $30 nani? naTau anova mwana watete wavo. Svika ndiye akavapa $30. Vapa $30 achibva atambidza mudzimai wenyu $10. Vakati chitenga mabraids urukwe, imwe mari unotenga chii muriwo sinzi wati kumba hakuna muriwo. Ndikati alright. Chibva ndabva paya, chibva ndadzokera kumba, chibva ndasvika Ukati baba abhuri hativazivi. Vane chekuita nesu papi. Alright. Saka zvadaro ndibva ndadzokera kumba. Ndibva ndabvunza umwe wangu. Ndikati iwewe wakati wakanonoka kuuya airukwa ndiani? Zvikanzi ndisisi. Ndikati ko iwewe warukwa kupi? Ndibva nditi ndarukwa kuDK. Ndikati ko zviri kunzi iwewe munhu akasungwa uchirukwa iwewe nekuti anga achirukira vanhu pasingatendeki airukwa ndiani? Zvikanzi ndini ndakarukwa asi ndazopedzisirwa kuDK. Ndikati Tau akakupai mari? Zvikanzi akatipa $40. Ndikati kwete, sisi wako vari kuti wakapuwa $10 iwewe mushure mokunge vatambidzwa $30 naTau. Saka imwe mari wazoiwana kupi? Zvikanzi kwete, kana vachitaura vachidaro havasi kutoziva. Ndikati aiwa havangatadzi kuziva iwo ari yemunhu akasvitsiwa mari. Iwo mari imwe $10 waiwana kupi? Uko uri kunzi wakapuwa $10. Wapuwa $10 waitofanira kufuti kubvisa imwe ipapo yekutenga mabraids wakadii, ekurukwa kwawadi waitwa. Zvikanzi havana kunyatsokuona because mari yanga yakapetika. Ndibva ndavafonera futi sisi vacho. Ndikati haona shamwari panapa kuti isusu tigara zvakanaka, ndoda munhu anotaura chokwadi. Handidi zvokuramba ndichinyeperwa newewe. Ndibva ndavafonera futi sisi vacho. Vakati aiwa bamunini ngataure chokwadi, ndo mari yandakamupa. Ndikati alright. Ndibva ndamubvunza futi achibva aramba. Ndibva ndamuti saka ibva pano wozodzoka pano wataura chokwadi kwakabva mari. Uyu ndo paakabva achibva aenda kumunyayo wangu. Asvika kumunyayo achibva anovatora. Pekutanga akatomboramba. Vakati kwasviba uku, ndoda kuzurura ndachita basa. Ndozoya mangwana. Ndikati achibva adzoka adaro. Ndibva ndamuti aiwa iwo kana usina kutaura nyaya yako ibva pano. Ndo paakadzokera. Nyaya dzachona tikadzidaro nekuwanda kwakaita vanhu vatoda kubatsira hadziperi. Izvo ndo zvakaitika izvo. Handiti but wakazodecide kuuya kudare. Handiti ndozvatoda kuti utaurire mambo ndauya kudare nemudzimai wangu ari kuhura. Handiti kana kuti akapuwa mari neuyu, kana kuti akadini zvatopera. Uyo panoda kuramba nyaya yake ndokwava kumuudza pakati iwe wakatoteerera unoti paaipuwa mari you were not there. Handiti varege vakutaurirana vanhu vakapanana mari. Yakanga iri yei mari yake? Saka zvadaro uyu ndo pakati akazouya tataura nasisi vacho, ndo pakazodii, ndo pakapiwa mari, ndo pakazotaura kuti ano mari yakazobva kupi? Mari ndakapiwa nababa B anova semu chimutanda. Saka ndeyei mari iyi? Hakuna mukadzi womunhu anopuwa mari pasina zvomaita. Achibvunzwa nasisi vacho ndo pakati no baba Semu akandinyenga pandakauya kutora Mishi, mwana wababa Mishi, ndichienda naye kumusha. Ndo pakandinyenga. Andinyenga akati ndichazokuitirai plan.
Saka ndo plan yakanga akuita. Saka ndoona kuti ndo plan yakanga akuita pakuzomupa $10 nekuti wakanga watowata vese kare. Imama itudzei nyaya iyo yakamira sei ndimuridzi wayo nyaya iri kutaurwa. Taurai makataura ya. Ini ndaka. Mabata mongwe. Rupasa rwangu rwamudambura ka. Vakadambura. Ndora muri kudambura. Wasina kuminzira kutsetseka so. Chitaura itinzo. Ini ndakaroorwa ndobva ndawana murume wangu achigara pamba pababa. Ndobva tatanga kugara. Kasana na mama. Ndobva tatanga kugara. Ndobva tatogara. Ndakaroorwa zva 2024 naMachi. Ndobva tagara, tikagara. Ndobva baba vazoya kwandiri vakati mainini hatidananei. Ndikati zviiti bamukuru kwai zvinotadza nei ini vanhu vese vanongosigara panapa ndosidanana navo ndozvinoita kuti vagogara panapa. Ati hazviiti bamukuru. Ndobva ndatoramba ndobva vazodzoka umwe musi ndobva vataura futi seizvozvo vakati hapana anombozviona nekuti mime muchingoya kumba kwenyu inini muchingoyo kumba kwangu hapana anombozviona. Ndobva ndakabva ndadanana navo ndikarara navo. Ndobva vanoti ndichakuitirai plan ndipo vakazondipa 10. Makararwa musina kupuwa chunhu. Vamanzi muchazoitirwa plan kodai makanyimwa $10 yacho. Ivo vaivati ndozokuitirai plan. Zvakaitikira kupi? BF. Andikurera kuti kuBF ndokwamakanosangana here kana kuti pamba pacho? Pamba pacho. Tiudzeiwe shamwariyo. Ndozvitaura nambuya. Zvakafamba sei? Hapana chandoziva pane zvese zvavarikutaura. Sei vachitaura kuti wakarara navo ukavapa mari? Handina mbobvira ndarara navo munhu umwe. Chero kubvira ndatovapa svitsa mari yacho ndabvira ndavasvitsa mari. Mari vakandisvitsa tiri pafilling station yepaBF. Tichiburuka kombi chimota. Handizingoti kombi kana kuti chimota handizi kuti nditaikuruwa mota. Vakati oi mari mozonoita plan mberi otenga mukuru. Zvinhu zvatakadya zviya. $10. Kana zviyanga nyaya yekusimbaradza futi kuti mupfuurire mberi nekunyengana ikoko. Havana kuzodzoka here futi. Ndo patakabva tazokonana ndobva inini tazoenda kwasisi vangu. Ndo patakazoya kuno patakamboya tikasvika kuchikwa indoparina kuendesewa. Chii chingatiratidza kana chamungatiudza chamunofunga kuti ichi chinotibatsira kuti baba ava? Handizivi kuti ndoda kuudza zvakaita sei nekuti inini ndogona kundoda kukuudzai zvakati izvo zvisizvo zvamunoda kuudza. Ndo zvatiri kutaura. Kana ndabvunza imi tinoda umbowo wamunoti imimi mambo zvimwe zvinhu zvisinganetse baba vada kuramba zvakati ava zvakati zvotibatsira. Kutaura kwenyu chete nemuromo wenyu kuti takadanana tikarara tese zvikadai izvozvo zvakakwana. But kana munhu achiramba mudare muine zvimwe zvamunofunga zvinobatsira dare ndozvatiri kubvunza. Inchandokwanisa kutsanangura ndechekuti mumba matakararira mune mubhedha. Tauraiza ndonzo mati. Tauraiza ndonzo. Ndikuti mumba matakararira imo mune mubhedha. Asi mubhedha uyu wakakavha space ihombe kusara padiki pasingakwanikwa nachii. Nemasofa mudining. Ndozvandakasiya zvirimo. Ruzvinzwa here bhuru wangu? Ndiri kuzviwa mukoma apa pamba pavaigara patove ne3 mambo. Sorry mambo. Ndiri kuzvinzwa mambo. Ava vanhu vandakagara navo for 3 years. Mukadzi wangu achitombouya pamba nemhuri yangu kana ari maholidays. Vachitombopinda mumba mangu vachitotandara vese nemukadzi wangu pamasofa vari kutaura vachiti ndichavagara vachitoziva. Aiva, kwete. Handisati ndakambopinda mubedroom. Handina kuti mubedroom, masofa akagara mubedroom. Saka muchi Ende mambo ipo pacho pavari kuti ivo ndakavasvitsa mari. Takanga tiri 2 here mumota, takasara tiri 2 here mumota, ndobva ndavasvitsa mari kana kuti papa nevamwe vanhu vaivepo. Mota yanga isiri yangu.
Ndeyangeri yangu ndaiti ndakamisa mota yangu ndikamira ndikatanga kuvasvika mari ndichitaura navo ndauzivawo kuti kuti ndakavasvitsira mari ipapo taingori tu takaburuka mota ivo vakabuda nekuside uku ndikabuda nekuside uku vanhu vakabuda mapanana makodzi vanhu vakatobuda vamwe vakasara varimo havo ivo vakabuda nekuside uku vakabuda nekuside uku indichito ndikatanga kutofamba netsoka vakabva vandikandira $10 vakati mainingo imonoita plan vata kukanda pasi saka pana madaugonzwa mambo pakuti munhu aidhiraivha mota akaburukawo here neumwe wanda ndakagara naye kumberi akaburukawo here kana pavakaburuka mai ava vakaenda nekumberi kwemota here kwati vakaenda nekumasure kwati vakaenda nekumberi ava vanga vari mumota here zvavato mota indandaihaya ichitoenda kumba kwangu yange isingagumire ipapo kuno kwavaigara ndandatenga zvinhu zvangu zvandakatenga musi wa5 ndo pakaitika mari zitatu ndinawo kana ndozvandandafambira kutaura mota indandatoihaya tiri kubvunza ivo ava kuti mari payaikandwa yaikandwa munhu ari mumotikari rachikanda kudai aiwa vai vari pasi ndopandati ivo vakaburuka vakatenderera vachiuya kumberi kwemota indichitoburuka ndichitoenda mberi kwemota neti mota yaiva yamina ndida kutodarika mota kuti ndiende kumashops ya hakuna mukadzi angataura kuti ndakaita chihure nemunhu achinyepa kuna zvinhu zvakadaro handiti mapona saka kana chiri chibhanditi tinozonosangana maamukati pane nyaya yeextortion iripo yekunomupanidzira kuti munhu kana achigara pamba pangu unogona kunge musina kutodiwa chaiko chaiko zvekudanana zviri zvekushandisa simba rekuti munhu anogara pamba pangu saka haungandirambe munhu woitiswa zvinhu zvaanenge asingadi asi nekuda kwokuti munhu anenge achigara pamba ndiyo kuti ndinoda kuti ndiwane munhu ane mukadzi anoita achitsvaira pamba ivo vachitsvaira vakadzi vevanhu ivavo hey aisevo unofunga kuti couple decide kuti tingangobvuma vanokunyepera nini zvimwe zvinhu zvavamboitira naye paseri zvakaipa inini handina zvinhu zvandikaitira nawo zvakaipa mambo wangu kutaura chokwadi vanhu avo ndaigara navo nezvakanaka ndichitovabatsirawo tichibatsira nai vachindichengetera pamba pangu vachigara ndasingavabhadharisi vaigarawo pamba pangu asi chinhu chinogona kunge chakavagumbura iwe ndakatoda chive chakavagumbura pakuti inini ndanda kuda kuvabvisa pamba pangu because vanhu ava vanga vasingadzinge mbudzi kana kudzinga mombe ndikarima kana kupa imbwa dzangu sadza everyday ndaitobva kukadoma nesadza ndichitonopa imbwa dzangu sadza ini hangu nditaure kuti ini pandakasvika ndambotsanangurirwa zvekuipa ivi ndakasvika pasina imbwa ndambotsanangurirwa zvekuipa panobikirwa imbwa nekuti ndakangowana vachigara pa havana kundiudza kuti pai panobikirwa imbwa imbwa dzaina papasina unotichisvika pai pasina imbwa dzakazouya mumashure asi mbudzi dzaitodzingwa but nhau yevhileji racho mbudzi dzagara dzinotonetsa ende dzakawandisa mbudzi hapana waya hapana fenzi yekuti kwai unototi kwai munhu wane chaichai akangorivara kana kuti akapinda mba unowana rimwe gurupu rembudzi rabva nekuku rimwe gurupu rembudzi rabva nekuku ivo pachavo chero mwana wavo aripo tiinaye pamba hapana chinhu chinokohweka ende hapasi popoka mbudzi dzinodzingwa but dzinenge dzatopinda uchibva kana uchitodzingirira dzimwe dzekuku unosvika futi dzimwe dzatopinda nekuku sadza cheri vaitomboita madhezi vasipo muridzi wadzo imbwa kana aripo anouya naro sadza asi kana asipo taitodzikaoburitsa mutopiti tindonyaya yatiinayo iwe shamwari vanhu ava vane pamwe here paunobeside kuti wakangovaudza kuti wakadzinga ndandisina kuvaudza asi ivo vakanzwa nevanhu vakaziva sei pane vanhu vandakanga ndaudzwa ndiri kutsvaga munhu vakatombosvika kumba kwaumwe bhuru wangu vachitsvaga imba vachiti kwai hatichadi kugara kumba kwake nekuti pamba pake panovhiza asi ivo vanga vanzwa kuti inini ndiri kuda kuvabvisa ende wacho musi wacho vari kuti inini ndakavapa mari inini ndakaenda kotenga zvinhu zvangu kutauni mamo ndaenda kotenga zvinhu zvangu
ndobva anazvitenga pawevhani pavari kuti vakakwirira mota. Ndakati haya mota, ndahaya mota, munhu wandakahaya mota. Hamuna kufamba navo? Handina mbofira ndafamba navo. Handina mbofamba navo. Ndakati haya mota kuya kunonzi kuToyota kuya kwaFidza kuya. Ndozvatikutaura kuti hamuna kuenda mese muri mota 1 kuBF kwacho? kuBF. kuBF takaenda navo. Ndozvandikubvunza. Kuenda navo kwatakaenda ndikuti inini handina kuhaya. Mota inini ndakaihaya nditi. Ndaihaya mota iyi. Uyu munhu wemota ndobva andikumbira akati chamazi zvinhu zvako wasungirira pamusoro pemota. Ndakukumbira kunosenga vanhu pawevhani. Ndo basa rake. Uyu. Tasvika pawevhani. Uyu akabvaona hama yake iyi. Ihama yake inaisi hama yangu. Ndobva avashedza uyu ega ashedza hama yake pa. Ndiye driver, ndiwe driver. Ndiye driver. Havana kuburuka here masvika paBF? Driver akaburuka. Uyo ndingana. Semujutanga ndandine mukomana anonzi Ranzo Masimu tandati vatatu. Ndinomunganifonera achindoda kutakura zvinhu zvangu. Ndikati ndikuenda kukwekwe ndikudzoka chisanoteni. Ndikabva kukwekwe ndikauya ndikamufonera tikasangana mukurimuka tikaloda zvinhu. Tikadzoka tikaloda marata papidza. Ndobva ndamukumbira kuti asi zvopamasiti pasina chungu chirega ndinotsvaga chivanhu ndikuwanawo mari yetombo. Akanditi handi. Ndobva ndatosvika pawevha. Pane mapurisa emabhasikoro aya ndikati ndingasungwe panapa. Ndobva ndayamukira kumberi ndobva ndaona ndinoaedza maini vakarora munhu wangu. Ndikati amaini manyazvine mota 10. Vakauya ndikatopinda nedhoo iro. Nekuti dhoo racho ravari kuti uyu akabuda naro rakafa chero nanhasi rakafa mota yacho pasi. Uya anga akagara kumberi papasenga seat. Mufana wangu wandanaye ari pakati nendichidhiraivha. Ndokubva tasvika paBF tikamira tinongomira patrain station. Chakamira murodhi nekuti akatarisa pamutamba paBooster Bar. Asi anditi pane vakadzika nekudhoo iri randaishandisa kupinda naro vanhu vari kusaidi kwangu. Akadzika ikoko ndiani? Maya. Kuavo. Uyu akataura muromo kuti ko mainini kana muchienda kumba ndokwatiri kuenda. Handiti makoko. Zvikanzi anoda kumirira murume wangu tafonera notisangana pano. Ndikataura inobva ndabva radhora munhu ramutsokotera. Asi chakazondishamisa takati tasvika kumba kwavo takazoona murume wangu akamirira. Chokwadi chandokwanisa kukura pazvinhu. Kunyange chero pandakadanwa kumapurisa ndokutsanangura kwandakaenda ndokwazvakaitika. Kumapurisa magodedzero yenyaya iyoyo? Akatombosvitsana kumapurisa iyi. Ndobva ndadaniwa kuti ndizotsanangura ndakaona. Haisusu chibhanditi chiriko. Ushamwari hwenyu hwekuhayana mota nekuita sei. But tikareverera chinhu chakaipa, mangwana chinouya neimwe nzira kwauri. Chinogona kusauya chakanangana nechoya kuhama yako kana kushamwari yako imwe kuti kana mukoma kana munin'ina wako anosangana nedambudziko iroro. Handiti wapawa hauzozviziva kuti chii. But kana munhu akanyenga mukadzi womwe, especially vanenge vachigara padzimba dzavo vachigara vachichengetesa vanhu padzimba dzavo vanonyenga vakadzi vevanhu. Zvatiri kutaura pano zvinoitika. Handiti behavior yandaratidzwa neuyu panguva chete yekungonzi zita rakanganiswa chete aita hasha dzisingaiti. Handiti wapawa? Hakuna munhu anozoda kuti adzwanyenga mukadzi womunhu agozvitora nyore. Unoziva kuti unozozviona sei? Tamupa mutongo. Handiti anotonga ndiye anopa munhu mutongo kuti ndakupa mutongo nekuda kwezvakati. Handiti patinonopedza kubhadhara mutongo dai ndaizokuona ndaikuudza kuti hama yako yakazotiudza kuti zvakaitika. Handiti so munhu akatora mukadzi wemunhu i5 mom. Handiti but wanzwa hama yava vatoita kutodada nazvo kuti ndobva tatozorara kuratidza kuti naivowo vakanga vari kuperekedzera nyaya yakashata iyo kuti iri iitike. So vakanga vakanganwa here kuti mukadzi wemunhu zvese zvinoitariswa nedano. But munhu anotaura nyaya yekunyengana kwevanhu vaviri. Handiti wapanzwa? Itu vanhu hapana vanhu vanonyenganirana mumasoro mevanhu. Hakuna. Nyangwe iwe mumba mako chaimo unotohwanda vanhu. Asi imba iri yani yako. Kutotiza
muzidhainingi remaropa kunohwanda handiti. Saka uyu haaitira zvakashata nemukadzi uyu pachena kuti nyika idi ione. So anototiudza muridzi wake. Asi tichikurudzira vanhu kuti kana muchigarisana regai kuti pamunoparadzana moitirana zvinhu zvakaipa nokuti maakuparadzana. Mwari havadi izvo. Apa ndo zvinhu zvakuitika mambo. Pamutisumudza ruoko. Vatobereka umwe mwana dhuze. Chisina kuteererwa chii. Inzwa iwe shamwari iwewe. Kana wakagarapo usatiudze kuziva kwako. Chisina kana ndichiti uyo akagara kunze kwedare ataure chandisina kuteerera chii. Chaunofunga kuti handina kuteerera. Ndoda kukurova 3 mombe yekunyenga mukadzi wemunhu nebehavior yako. Ndiri kutsvaga nyaya yako, that's why ndiri kutaura nadriver akanga aripo. Ndiri kumuteerera, ndiri kupindurana naye. Uyo handitomuzivawo, but ari kutaura mavalid facts. Ari kutaurira dare kuti ko ndiri kuona senge munotori upati. Munhu akaurirwa nemunhu munotogara mese chirudzii. Handiti isu totaurira uyu kuti ona akashamwari munhu unenge wakungotoa ko zvino ndingaite sei vacharega mukadzi wake anomuda handiti asi zvaari kubvunza ndozvateichitarisira tese handiti. Iwe chako chaurikutaurira kuti hazvina kuteerekwa chii. Taura tinzwe chauda kuti titeerere. Chandataura ndechekuti mai ava ndii murume wavari kuti mai ava vakasvika kumba manheru. Vakasvika kumba manheru. Asi isusu mai ava pavakaburuka paJudhea vakati ndikuda kusara panapa ndikufonerwa nemurume wangu nabawaisi. Handiti. Isu ndo vatamutsa mota yandakanga ndahaya ndokuenda kumba. Kotori nemakilometers akati tichisvika pamba takaona baba vari pamba. Asi mukadzi asara kuJudhea achiti arikuda kuona baba. Havana kusvika ndiri pamba. Ndakasvika ivo vapamba. Mota yaiva neuyu ndakasangana naye muroti. Ndakasangana naye muroti. Pagate. Kwete pagate. Watodarika gate. Aiwa pagate. Wakutosvika kustand kwaziva. 3 mombe newai. Handidi kuti uri pamberi pangu apo unoida kundinyendamira. Sei usiri kuda kuti titaure tiri independent nyaya yedu. Pausida kunzwisisa mhinduro yapo iwewe unotaura mambo ndandichikumbirawo dare kuti rinzwe apo. Pari kushandei apo kufunga kwako iwewe zvekuti ava amai vanhu vari kuita chitsotsi chavo. Ukaona mukadzi atibvisa bhurugwa achibvisira murume asiri wake hakuna utsotsi unodarika ihwohwo. Handiti ndo vari kukutaurirawo muchairi kuti no ndiri kusara ndambomirira murume wangu panapa. Asi murume ari kutaura izvozvo. Ko kana vabvisira iwewe mupatya vanotadza kubvisira inini sei? Uyai toita shanje navo. Saka anga singadi kuvasiya. I'm telling you. Ndo basa redu panapa. But handidi kuti munhu akagara pamberi pangu handiti woti dare asati ratanga uri kumutsana neni kuda kutonga nyaya yako. Zvinozoita as if ndisiri kushandisa ndisiri kuita zvinhu zviri fair. Handina munhu wandinovenga hama yangu, asi munhu anonyenga vakadzi vevanhu. Musungwa kwamambo achibhadhara mombe ngani 5 uzvizive driver. Handiti iwewe semuchairi munoona vakadzi vakasiyana siyana, siya vapinde mumota mako akupe mari yako yebasa womuburutsira paanoda kuburuka. Kana waona kuti amai avakaremara handiti nyama dzavo dziri kukurwadza siya kutarisa kwavari kuenda nako. Handiti
kwete izvi zvekuti unoda mukadzi vanoita basa rekutsvaira pamba pagare pakachena usaka unofanira kutove nemukadzi wako. Handiti iwe wako mukadzi waudi kugara naye pamusha pako ari kugara kupi mukadzi wako? Mushandi wehurumende, nditicha, ndinesi, waunoti anenge ari kubasa. Handiti saka ndoda kuti imimi mangwana tozotaura, ndinokuudzai. Handiti iyo iyi pamainzwa imine musina chamunoziva, pamainzwa uchinzi ndiri kuenda kumba hendei kumba, handiti tiri kuenda kumba nemota imainini hendei, handiti uyo achiti ndiri kumirira baba pano, handiti aidzeitori chenje sabu zaitori chanje pambiki manje wakusara bata asingabhadhaise vanhu vaanogarisa padzimba. Hai nini rudo rwangu vakawanda vanhu vanotoriko kwandogara pamushe vanhu vanochengetera vasingabhadhari. Mari kugara kwamaita mese wamboona vachirwara here vantu vane mvura sanjiri vakatorwara zvekuti vachatofa vari pamba pangu kuti njere dzakabva dzarasika. ndakainditaure mambo wangu Ndiri kubvunza vakatorwara zvekutopotsera vatofira pamba pangu kusvika bhudhi vacho vatondivinga zvikanzi semu ukaona musisi vangu vakafira pamba pako vari kuchengera ipapo nemurume wavo ndiwo chaona zvekuita navo varwara mbuya zvemakore. Saka vari kurasa njere here ndo zviri kubvunzwa nasakwanzi kurwara kwavakaita kwaunogona kufunga kuti maybe vari kurasika njere saka vari kungorotomuka zvavari kutaura ndo zvaari kubvunza. Handiti vakarwara physically zvaukaona kuti vakarwara maybe ndo pakabva shaveri kuti vazofunga kuti vati vakanzi kumurai mbatya vanokumura, ivo ndo pawashandisa pfungwa idzodzo. mambo hanambovhira ndavakurisa mbatya hanambovhira ndavakurisa mbatya mwari wangu ari kudengawo hanambovhira ndavakurisa mbatya kana vanogona kukutsanangura ka ngavatsanangura handinambovhira ndavakurisa mbatya inini. Baba mavida kutaura tibatsireiwo. Inini ndafara nenyaya yekuti izvi zvinhu ndaizviwana mumasocial media asi nhasi ndazvipindawo. Asi chandokurudzirawo zvangu ndezvekuti isusu tiri vanhuwo tinoraramawo tiri vana vaMwari zvine titangovhenekewawo kuti asi zvinofamba sei. Semi makuru akuru handofunga muchadzikamisa hana dzimi monyatsokuongorora kuti zvinofamba ndo zvandikukurudzirawo. Uhure baba, chinhu chinonzi uhure hana babudi chinoitwa nevanhu 2. Handiti anotaura kuti ndahuriwa ndiani? Mukadzi. Handiti mukadzi wako, mukadzi ezvinonyange ukabata demo, handiti taura iyi zvichiita zvodini anoti baba amwana urayai. Handiti zvamuda kuti nditaure ndotaurei, handizvidii, hapana. Handiti ukaona munhu achitaura kuti ndaitwa zvakare ichokwadi aitwa dzakarova. handina kurova mambo, handina kurova ipo shamwari yako nemarwari akaita mukadzi kana kutodiye achitoshinga kugara naye ndotomutya muchibi taura yama ndotomutya ini kana naye nenguva yacho yarotaura nemarwari aita kana airara naye angati handizivi kuti airara naye sei. inonzi stigmatization. handitozivi ndikubatsire hautenderwi kuexposa munhu zvauda kutoita izvozvo. Unobuda takurova imwe mombe imhosva iyoyo. Kurwara kwemunhu kana iwe tikakutarisa totokuona kuti murwere. Handiti maonero angu wambotaura zvakanaka kuti dhokota ndiye aifanira kuzoona kuti vari kurasa njere. Handi ndizvo munhu anogona kurwara changu ari kurwara zvekuti kana kusumuka paagere kuzviitira kupinda nekuita sei, but agosumuka agopapa agotanga kubereka vana. Handiti
iwe wauda kutorambidza murume muona shanjidzana kwadziri kuenda kuti kwanzi dai ndandiri nini handaifanirwa kuzodini kurara naye mukadzi nekuti marwariro akaita mukadzi but iye akadini ndinambovhera ndaruwa mama right ndinambovhera ndaruwa ndibatsire mabvunza amaya kuti itereke mumwana pamabvunza kuti mungatipewa umbowoye wekuti unototaridza kuti nipa zvamakaita umbowa waburitsa wataura naye masofa iye murume wacho ndaambotipa umbowo unatsaratidza unobvisa kwete nyaya because tokasangokireta nyaya umbotipa umbowo shaikubatsika izwaiga kukiriyeta upo kurarwa kwomukadzi wangu iye anditaura kuti ndararwa nekufunga kwako unoona akomana mudare mambo anozama kutsiura zvinhu zvakaipa but mafacts avari kutaura dzagood kwanzi inini chinhu chandibata-bata chete ndechekuti kana uchitongwa mudare usade kunditonga inini handopona usanditonge noti ndinotori nesimba rekukutonga saka ukanga wakutonga uda kunditonga futi hatibuditsane zvakanaka handiti chinhu chinodiwa mudare discipline ndo zvinoita kuti dare richikupa nguva yekuongorora nekutarisa nyaya yako handiti iye zvino fakti yandiri kutonga naye uyu handiti ndeyekuti ari kutaura ndiye muridzi akararwa handiti mutongi paunopa mutongo unopa mutongo uine chikonzero chauri kupira munhu mutongo handiti wapanzwa so ndatopa mutongo wekuti akararwa ndiye ari kuudza dare kuti ndozvazvakaita zvakadai handiti but mibvunzo yauri kubvunza wakazomhan'ara kudare zvaita sei kwapera nguva yakadi ngatimbozvinzwai mushure mekuziva nawe vataura abudisa nyaya yake taenda kwasisi vake handina kutora 4 days ndo pandakazoya nchizoudzawo chete vana banguru vangu vatakaroora pamwe chete handiti mwana taziva zodaro ichibva ndakwira mota kwakuya kuno kumba kwasekuru vangu kumugezi sekuru ndo zvaitika ende sekuru vakanga vakutozviziva vakati ona muzukuru nyaya dzakadai so kana watadzirwa matadzirwa ayo unoenda kwani kwamama kati ndibatsirei sekuru ndofamba sei ndopawakazondibatsira wakati aiwa unofamba wakadai kusvika wasvika kuti pandakaziva nyaya iyi ndofunga kungoita 2 days 3 days pandakaziva nyaya iyi mushure mekuitaura taitaura nawe tiri kumba kwasisi vake ndakaita 4 days kana 5 days ndichitsvaga kuziva kuti nyaya dzakadai dzinofambiswa sei ndobwauya uzomangara kungonzwa ndopandakazoya kumanga saka izvino kugara kupi nemukadzi takatanga ichigara kwasikuru mukadzi akatombogara kupi ukadoma kuvictory saka izvino ari kupi mukadzi wacho mukadzi akauya kuno muri mese pamusoro mama ukutaura nezvitiwo kutaura kwamakaita kumba kwasisi ndokwawakawanira nyaya yekuti mukadzi wakakararwa nasemba utakararwa nasemba ndiko kwakazobudisira nyaya iyi nekuti sisi vacho vakanga vati uyai kuno nekuti sisi vacho ndo vakatambidzwa mari inova $30 vachitambidzwa nemwana wavo anonzi Tau ndo vakazotambidza uyu $10 vakati mainini chitenga yangu mabhuredzi mudi mugorukwa apa pandiri kurukwa vachiperekedzera $10 yanga apuwa nokuti aiwa ipapo vangu vasati vatopanana mari vakazopanana uyu vakutoperekedzana uyu akukwira mota vakuenda kumba ndopo vakazopinda mota imwe chete yakanga ina Sam Mutanda vachizodzikira kufilling station kuya ndopo vakazopiwa mari saka mari yakatanga kutaurwa nasisi vake kunzi mainini ndakavapa $10 mushure mekunge ndatambidzwa $30 naTau kana vakazowedzerwa imwe mari handizivi kuti yakabva kupi saka nauye kuda kuziva kuti imwe mari waiwana kupi ndo yakazoita kuti zvibudise nyaya idzi ndapedza ini ndapedza kumbe ndinoyarichawa nehwai yacho ina ndina kurara nayo tati mombe dzinoyari nehwai yacho nini handina kurara nayo mama handina kubvira ndarara nayo handina kubvira ndarara nayo
munhu handina kubvira ndarara naye ini kwanisa naubvira ndarara naye namwari wangu ari kudenga naubvira ndarara naye. Ndanga ndichiratidza kuti ndiri kutaura in favor of the defendant kuti aone kuti mafacts atiri kuisa mudare anogona kubatsira iye, but iye is against me. Handiti makona nditauro chokwadi changu mwangu handina kubvira ndarara naye mukadzi uyu. Aiwa izvo hatisiri zvitika zvezvo kurara kwenyu ndisingazivi kuti pamutemo kana kuti mwari chache vanotendera kuti munhukadzi chaanongotaura chete ndo chinongonzi ichokwadi. Ndo zviri mubhaibheri kuti chinongotaurwa nemunhukadzi ichokwadi. Nhamo chaiyo chaiyo mambo inogona kutuma munhu nhamo chaiyo chaiyo inogona kutuma munhu kutimbira nemukadzi wake noda kwenhamo kwavo yeusimbe hwavo nekuda kwenhamo yavo oda kuda kutsvaga kwandiri inini ndozvishandira. Tanzwa kuti nyaya yakasvika kumapurisa. Mapurisa yakanyaya yei? Kumapurisa chakaitika ndechekuti ini ndakabva kukadoma ndokwandinogara ndobva ndasvika pabasa pangu mama. Ndasvika pabasa pangu mama ndisina kana 2 minutes pakabva pasvika hanzvadzi yamainina anonzi Vine. Ndobva angoti achisvika mama zvikanzi naisembu unenge uchiparowa sei mai bababi. Ndikati ndenchiparowa sei pakudii nai blast zvikanzi waputsa imba yasisangu ndozvavangotanga kutaura. Ndikati kuimba yasisi yenyu ndaiputsa sei zvikanzi sisi vangu vari kuti vakawanikwa kwaisisi vangu vakawanikwa vaine mari nemurume wavo kumba vakati kwa iwo ndiwakava pachi mari iyoyo saka inini ndakutoda pfuma yangu kwauri ndakutodawo mombe 5 izvi zvitondiwo mombe dzako 5 indobva ndati iye ndo zvavakataura vari pamutemo hazvitenderi iye ndo zvavakataura saka inini ndo ipapo ndo pandakazoti ina handikwanisi kutaura nemi ndakuenda kupolisi kunomanga musi iwoyo mapurisa akashedzwa eVine akataurwa naye ava vakashedzwa vese vari 2 vakataurwa navo. Mapurisa vakati aiwa ivo sema hauna mhosva ava vanhu ava vanhu vari kuda kutsvaga kwauri kutsvaga kwandiri kuona kwavo mapurisa havasi vatongi vanga vatoona matauriro acho nematauriro aita mukadzi wacho. Mapurisa havasi vatongi ukaonawo ivo vachitodaro kuti vaitotsvagawo futi kwauri ivo mapurisa acho by right vanhu vanongoisa nyaya kwainofanira kunge ichitaura. Handiti shamwari nyaya yanayo endai apa modi munogadziriswa nyaya dzekutorerana vakadzi dzinogadzirwa kwamama. Handiti kwamama ina handina kutora mukadzi wake inini mwari wangu ari kudenga anondireverera handina kutora mukadzi wake kana nguvhera ndamuguma uyu hamuna kuguma handina nguvhera ndamuguma mambo wangu ini ndina upenyu hwangu hwese handina nguvhera ndamuguma mukadzi ndikuita sendiri kuremerwa taura panhau dzekuti kwanzi izvoni vanhu vanozenge vakuita vazame kutsvaga mumweya umu pane zvandoda kumbobvunza kumasuro kwamaining takagara mudunhu pane umwe mufana so anonzano mufana wagoshana unoziva here kuti akamboripisiwa kumasure nevanhu vekumba kwenye mushure mekunge antu kuti adanana mune chokwadi chako akadzingirirwa achinzi waparadza kuti imba yemunhu taku ndakadana naye ndichishanda pabf ndichibika sadza pakandini yamai Yuge vekubrigade. murikutaura zvakanaka inini panitaurai vachirao pamusurema panyaya yakadai soidai inini ndakaiona ndakamboona dare rechitongwa kwenu chitongo nyaya yekutaurwa namai ava nezvekutaurwa nezvise zvikuiswa izvi ava vachipika kuti handina kumbodai mudzimai achiti ndakaitwa sei ndakanzwa ndakamboonawo kupera kwenyaya ichi yakadaro mai ava vachiziva sikati yabvunzanzi vakati ndakaona pabhedha ndakazora pakadai ndakazorara pane masopa akaita sei iwo hausumbuwo wakakwana but umbo uripo kuna mai dai papa pekuti mai vaikuda kuenda kuonobvisa kana yezepitcoti yakana zati uya akambobata something chawana svika arove kumeso kwauyo kumuratidza kuti zveshuwa iwo ndiwovacha sei wakambosangana neni zvioneke chokwadi chechecho nyaya yangu yekuti muzoona ndabuda kunge ndabuda munyaya
nyaya iri kunzi handina kuteerera mainzwa matauro aitwa nyaya yangu haina kuteererwa kuti mimi ndati ipapo pasina kuteerera pekuti takaona murume ari kumba ndopadaida kungojikisawo kusateererwa kwokuti murume akanga ari kumba akutaurirai kuti makasangana neni imakutobuda iwe kuchairo wakutobuda muyadhi kana muyadhi weuyu wakazosangana neuyu achitouya panini hati ndizvo saka hatingati munhu takamona ari pamba ini distance kwakasara mukadzi wacho inzwa zvandinoda kuti ndikubatsirei isu hatidhivhetwe zvedu kuti tinozotevera imimi kuti zvamazotaura ndo zvakazodai tinotozozviona mberi mukati menyaya handiti nyaya kana yaitwa mudare ikapuhwa mutongo unotenderwa kuita appeal nyaya yacho handiti based on circumstances of appeal in writing wapira nyaya yako isu wedu mutongo ndapa ndine zvikonzero kuti sei ndapa hakuna muchato muchairi muchato so kunzi bamudikita dzonzi muda kuchata unoona murume aitoti isusuwo zvedu isu tingachate mambo kana muchato a good thing munhu angoti uda kuchata toda kuchata bhube wotozonzwa papa kuti tangoti titrayewo mambo what about kurara mukadzi wemunhu zvitotaurwa nemukadzi akararwa handiti mapona wachaona mazuva anoturumisa kuya kuzvibhadhara mombe dzamambo ndataura namambo haina ndakurara naye takukupa kupi mambo ndakurara naye mukadzi ndakurara naye 21 days wakuudzwa wani nzira inofamba kana chimweni masaka mudengo haina ndakurara naye ndakurara naye zvinoitika it happens but we need good behavior in court. murume ari kutaura dai achinyarara ari kutaurawo hake kunakidzwa kutaurawo isu tiri kutosainisa mapepa edare muchitiisirawo rimwe dare nyowani but zvaari kutaura zvinonakidza next court ndataura kuti munhu kana usina kugutsikana nemutongo mudare unoita inonzi appeal